Mascara say, guys, should I say? Mascara say, we do it, should I say? Alright. Ntoda kumbotaura. Kumbotaura, varume, vaya vaya. Vanoti kana vachinyenga vamahure kunze. Kana utori nemukadzi, handiti kana une mukadzi wakumba. Wondoenda kunze, wondonyenga, iwe une mukadzi. Tinototi bhishu rauri kunonyenga. Veduwe kana muchinyenga kunze uku varume. Musanyenga muchitaurira mahure kuti mukadzi wangu handimude. Mukadzi wangu anondinyima bonde. Mukadzi wangu hadiwe nea. Musataure zvakaipa pamukadzi ari kumba. Mukunzwa zvandikutaura. Why ndikutaura izvozvo? Because mahure epari kubata mafoni. Achitituka. Tikutukiwa neizvozvo zvamune muchivaudza izvozvo because imi pama muchinyengerera binzi kunze uko makanga muchitaura nezvedu chimbuya hachigonekana kupfeka hachiruki kana musoro hama dzichidi izvozvo pain yacho hamusikuziva muri kutipa varume muri kutipa pain yakarebesa murume akangwara anoita chibhishu chake handisi kuti taizve chibhishu but ndozvauri kondinga kwanise kukukontrola. Ndina aniwo zvangu ndingakwanise kukontrola kuti nhai baba jabu musahure musaite magirlfriends. Respect mukadzi ari mumba. Udza bhishu rako kuti any funny uchauchaita chikuida kuendera nemukadzi wangu. Kwatosvutsana kure. Gara watomuchisidzira, gara watomupa maboundaries pamukadzi wako kuti nyango kuona message ichiti iri kubva kuna maitanaka. Please. Ivo wato bloka namba za maitanaka idzodzo. Kana ukaona maitanaka vakutanga vachikuti iwe siyana nemurume wangu wati. Please usatombopinduri mupe mutemo pamukadzi wako. Because chokwadi ndechekuti munoita zvenyu zvemagirlfriends but utaura chokwadi munotida. Kutida yedu munenge muchitotida. Yes hapana imba iri perfect. Tinotadzirana here and there pano neapo takaenda tichikwira. But unenge uchitoziva kuti ava ndimai vevana vangu. Apa ndine vana 6. Woraiti ndakapetuka ndakatini ndakuenda kumba kwedu. Ndosi yangu vana 6 vevai. Shua shua bhishu rinokwanisa here kuvachengeta. Vari kuvafu varume unosvika pa time yekufunga zvinhu zvakadaro izvozvo. Kuti havana 6. Maria uya angagona kuvachengeta. Haikana. Saka kana uchida kuti tirambe tichienderera mumba medu. Mumba munotadziranwa guys hatidi kunyeba. Tinorovana, tinoita nasei. But chikuru kugadzirisana, chikuru isori, togadzirisana todzokedzana. Nemiwo akadzi vanoti kana maona iwo ma message emabhishu aya kunze uku, wototi ndakurongedza, ndakuenda. Kusira mukana ure. Ndakambozvitaura, but ndikutonoti zvikuwandisa. Zvirikuwandisa indotoseka. Haungambosiri mukana ure kuti ure huya zvavo uchigara 13 years tiri tese wabata message warutukwa tukwa neure. Yes tatukwa nechokwadi tototukwa kana nechokwadi pamwe kaka kana mamumba vamwe vacho munobva marilaxa kana bonde racho hamuchapi varume hamuchambovapi warilaxa paya watotukwa nezvo uchazozoti zveshuwa ndosi choshenyiri mbamangu ndinoramba zveshuwa kumupa bonde uri kuramba zveshuwa kumupa bonde. Wabva watukwa namu girlfriend saizvozvo exactly zvikuitika mbama. Wotoziva kuti baba zveshuwa ndo vakazvitaura. Zvinorwadza. Zvinorwadza. But mukadzi akangwara asiremba yake izvozvo. Inini unotorongedza ndiwo ukabuda ukaenda. Rongedza ubaye. Kana wapedza kupenga nozipenga udzoke uchazoita. Because hakuna munhu ari nomocha anosiya mukadzi wake kuti ndakubuda ndakuenda kugirlfriend. Vakagononyatsogarisana ikoko kutondikanganwa zvachose mukadzi wemba nemhuri. Zvichanakidza ma first day, zvichanakidza ma first day. Muchafina na chete na ambisho wako chete, uchaziva kuti kumba ndekupi. Uchadzoka kumba unondoona ndiritei. Ende uchidzoka nichikudzoti hande ku new start center. Takano testwa, takanoona chese tiri right. Haiwa takano continue. Uri baba vana vangu zve. Uri baba vana vangu. Handisi kuzvikurudzira kuti hanzi potai muchitoita zvechibhishu izvozvo. Hanzi kuti vakadzi vashingirire vadi. But ndiri kungozama kudza vakadzi kuti pane zvimwe zvekusira marriage. Kosta kwezi tumanya yacho ungotanzwa ona message. Watonzwa kuti zvakati. Murume kana usiri kuchengeta vana vake. Murume kana achikurova everyday. Izvo zvinonzwisisika. Kondakagarirei. Ende kuona usiri kuchengeta vana vacho. Iwo mukadzi ndevako futi. Havazi vake gaka vana ndevako. Itoshingirira.
tsvaga basa, tsvaga zvinokupa kuti urarame. Uchengete vanava. Avambofa vakanzi ndeva Peter chete. Newe ndevako. Newe ungafara here uchiona vasina kudzi uchiti hai havasi vana vangu vana vakera vachakaura. Newe vana vako mufunge. Handiti tongoti changamuchangamu tichichengeta vana. Handiti maona. Saka nyaya yangu iri kupakuti zvoni imi varumeni pamuri kunyanga kunzo musaoneregwa zvechokwadi musaoneregwa muchitara zvinhu zvakashata pamusoro pedu vanhu vari mabig house makuende kokuma kunotaura hey my weakness edu asi zvekunyengesa tsvagai dzimweni mhando dzekunyenga nadzo kunzoko movha mati protector kunze kwache ikoko vazhinji vari kuroiwa vazhinji vari kufa mabhishu ndo akutoroya vakadzi varumba uchingobva ikoko kuti urare neni soropa waya waya ndakungobuda ropa shuwa hazvikurwadzi here naimi varume hamurwadziwi shuwa kungotanga kungoti ndandisingazviite ndiwo wandaunonditsvagira wongouya shuwa ndakutanga kubuda ropa inzwai tsitsi handiti izei zvamune muchiita kunze ikoko nyenga ubva watauro tishaini ndine mhuri ndine mukadzi ndine vana 8 kana ndine vakadzi ndine mwana 1 musabva mamamabva manyanyo kukoshesa chihure kuchisa pekutanga kudarika mhuri yako munhu. Thank you so much.